tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo uchishona tichiimba kuti makava nesvondo rakanaka. Tinoimba zvekare kuti minamato yakabuda pa kuserero yokuporesa ratakava naro namufudzi Chris. Tinoimba kuti makagona kutibata paminamato yese iyoyo. Takakutumirai zvidzidzo zvacho. Tinoimba kuti makagona kutibata pazvidzidzo izvozvo. Haleluya. Chimwe chatoda kuti ndikukurudzirai kuti kubva iko zvino musangopinda minamato iyi muri mega. Toda kuti mupinde minamato iyoyi yatinokutumirai muri pamwe chete nevamwe. Topinda muri chipoka. Uyezve mapinda seboka kudaro, tinokumbira kuti mutizivise, mutitaurira kuti kuno tiri kupinda tiri vashanu, kuno tiri kupinda tiri vaviri, kuno tiri kupinda tiri vatatu, muchitaura saizvozvo. Toda kuti tiite saizvozvo. Haleluya. Uye pamunosangana ipapo sevanhu vanenge vasangana, toda kutoti tichatokutumirai urongwa, asi ndogona kuti kutaurirai urongwa hwacho hwatoda kuti mushandise. Chokutanga tichida kuti munamate, zvikuru sei kunyengeterera. Kristu vakatidzidzisa kunyengetera tichishandisa tsamba yokutanga kuna Timoti chitsauko chechipiri, kuverenga kubva pandima yekutanga kusvika pandima yechina. Ndo ndima yatinonyanya kushandisa iyoyo patichinyengeterera vanhu. Saka ndochokutanga ichocho. Munozvipa nguva yokunyengetera, kuchinyengeterera kuponeswa kwavanhu mudunhu renyu, nharaunda yenyu, nomunyika yose nepasi rose. Chinyengetera muchishandisa ndima idzodzo dzatinowana mutsamba yokutanga kuna Timoti. Mapedza kuita izvozvo, moverenga, nekuti tinokutumirai Rhapsody. Moverengerana Rhapsody. Kungoriverenga, kwete kuparidza naro kana kudii, asi kungoriverenga. Chingoverenga zvarinotaura. Monyoverenga. Mapedza kuverenga saizvozvo, moita nguva yokurumbidza Mwari. Nziyo dzatinokutumirai paminamato inoyi, tichida kuti mudzidzidze. Dzidzai nziyo idzodzo. Ticharamba tichikutumirai dzimwe. Mudzidzidze. Ndo mugogona kudzimba. Saka motomboita nguva yokumboimba muchidzidza. Munogona kuita saizvozvo nyange muri vaviri, nyange muri vatatu. Inga munhu ari ega anogona kufamba achiimba hake 1. Nekuti nyange mukaita vaviri, nyange mukaita vatatu, munogona kugara ipapapo muchiimba, muchirumbidza Mwari. Bhaibheri rinotaura pamusoro paPauro naSirasi vakavharirwa muchizarira pakati pousiku ndokutanga kuimba vachirumbidza Mwari. Vakazviita vari vaviri vachirumbidza Mwari. Kurumbidza Mwari kwavakatoita ikoko kwakatozoita kuti mikova yechizarira nemisungo yanga yakavasunga zvidambuke zvese, vakabuda. Kureva kuti vanhu vaviri munogona kutova nenguva yokurumbidza Mwari muchiimbira Mwari, zvishamiso zvikatoitika. Saka musafunga kuti zvokuimbira Mwari nokurumbidza Mwari zvinongozoita chete kana muchinge mava musangano guru muine zviridzwa murimo. Muri vaviri, muri vatatu, muri vashanu, muri 10, munogona kuimba mukatorumbidza Mwari. Mapedza saizvozvo, dzidziso yatinokupai iyi mochizoteerera kwairi. Nokurudzirai kuti muteerere dzidziso iyoyi, nokuti ndo inenge iri dzidziso yenyu yezuva. Moiteerera, mopedza, mabva ipapo muchinamata navanhu, kana pane vanhu vatsva vauya vanoda kuponeswa, munamata navo.
Haleluya. Tichange tichikutumirai zvekare zvimwe zvatinotarisira kuti muite, nokuti chimwe chatoda kuti muite senhengo dzesangano redu repamhepo saizvozvi, tinotarisira kuti mubatane pamwe chete nesu pamabasa mamwe atinoita, angava mabasa okuturikira bhuku rerapsody, mabasa ekushambadza nokusvitsa bhuku rerapsody kuvanhu, nogona kuvatumira vanhu zviri zvidzidzo zvatinotumira zuva nezuva zviya, kana muchida kuti tikutumirei ari mabhuku chaiwo, mukange muri chipoka mutitaurira tokutumirai. Zvikuru sei kana mukagona kutotiudza kuti kuno kwatiri tiri kusangana takadai, tiri kusangana tiri vatatu, tiri vashanu, tiri vangani, mukatotiudza kudaro, tinokutumirai mabhuku erapsody, tinokutsvakirai zvimwe zvamunokwanisa kushandisa kuti mutange kuparidzira vanhu, chisvitsa ruponeso kuvanhu. Haleluya. Saka mapedza izvozvo, tichadazve kunge tichikutumirai zvidzidzo zvekuvamba. Tine zvidzidzo zvekuvamba, toda kunge tichikutumirai zvidzidzo izvozvo kuti muzvipinde muchititaurira kuti nhasi taita chidzidzo chokutanga, muchitaurirazve noti dasvondo rinouya moti nhasi tazoita chechipiri, nhasi tazoita chechitatu, chechina. Zvidzidzo zvacho zvinosvika 9. Motitaurira kuti tapedza zvidzidzo izvi. Mapedza zvidzidzo izvozvo, tinenge tichizoonana kuti topedzisa nyaya yacho sei. Haleluya. Asi regai ndingokasira kubata chidzidzo chatinacho murapsody. Kwanzi taura semunhu anobvumirana neshoko raMwari. Haleluya. Tsamba yechipiri kuna Timoti chitsauko chokutanga ndima yechinomwe, kwanzi nokuti Mwari havana kutipa mweya wekutya, asi wesimba nerudo newekugona kuzvidzora. Ndima yatavhura nayo inotizivisa zvatakapiwa naMwari, inotizivisawo zvatisina kupiwa naMwari. Mwari havana kutipa mweya wekutya, havana kutipa ukwara, vakatipa mweya wesimba, vakatipa mweya werudo, vakatipa pfungwa dzinoshanda zvakajeka. Izvi ndizvo zvaunofanira kupota uchitaura. Saka kwaipota uchitaura uchiti ini ndakapiwa mweya wesimba, ndakapiwa pfungwa dzinoshanda zvakajeka. Haleluya. Kwai usataura semunhu anonetseka kunzwisisa zvinhu. Usazviidza munhu asina njere, zviidze munhu ane pfungwa dzinonzwisisa zvinhu. Zviidze munhu akachenjera. Mweya Mutsvene vakakupa pfungwa dzakapinza, saka gara uchizviudza izvi. Kwai usazviidzawo munhu anokanganwa. Usataura uchiti ndanga ndakanganwa, kana kuti zvino ini ndinokanganwa zvangu. Kwete, une pfungwa dzinoshanda nomazvo, saka unogona kurangarira zvinhu. Haukanganwi zvinhu zvakakosha, pfungwa dzako dzakapinza. Izvozvo ndizvo zvinotaurwa neshoko raMwari pamusoro pako. Haleluya. Saka usataura zvinotaurwa naSatani pamusoro pako, taura zvinotaurwa naMwari pamusoro pako. Usagamuchira mashoko aSatani, gamuchira mashoko aMwari. Haleluya. Gamuchira mashoko aMwari, kwete aSatani. Usataurawo semunhu anotya. Kune vanofunga kuti kutaura kwakadai kunodadisa, kune vanotofunga kudaro. Asi muKristu haana chaanotarisirwa kutya. Isu tiri vanhu vanovimba naMwari. Haleluya. Tinotungamirirwa neshoko raMwari. Saka usafarira kutaura semunhu anotya. Taura semunhu anovimba neshoko raMwari nguva dzose. Taura semunhu akashinga, wakazvarwa naMwari iwe. Saka hapana chaunofanira kutya. Taura shoko raMwari, ritaure semunhu anovimba naro. Haleluya. Chinamata uchiti, iti Baba vandinoda, ndinotaura semunhu anovimba neshoko raMwari. Handitauri semunhu ane zvingamukanganisa. Ndiri munhu ane pfungwa dzinonzwisisa zvinhu. Ndakangwara, ndine pfungwa dzakapinza, ndakashinga, hapana chandinotya. Pfungwa dzangu dzinoshamisa muzita raJesu.
Amen. Haleluya. Tingotenda Mwari tichinamata Mwari. Haleluya. Chitaura mashoko iwaya atakurudzwa kuti titaure. Chitaura kuti ini patiri kunamata kudai taura kuti ini ndakashinga. Handina chandinotya. Handirwari, handityi, handikanganwi, ndinorangarira zvinhu. Ngatinamatei. O maliba sota kalamande. Lebro zadi grashta listraka brodero. Erotia mantraka di casia malagia. Moraba shaka bala grosia di lastraka mojenta. Haleluya, haleluya. Nokutendai nokurumbidza Mwari. Nokutendai. Nokuti makandipa njere nepfungwa dzinoshanda zvakapinza. Dzinoshanda zvakajeka. Ndinokutendai. Haleluya. Ndinonzwisisa zvinhu. Handikanganwi zvinhu. Ndinorangarira zvinhu. Ndiri munhu akangwara. Ndiri munhu akashinga. Ndiri munhu asina chaanotya. Hapana chandinotya panyika pano. Handityi vanhu. Handityi zvinhu. Handityi mhuka. Handityi kana chimwe chinhu. Handina njodzi yandinotya. Ndinoziva kuti ndiri munhu akadzivirirwa, akachengetedzwa muzita ramambo Jesu. Ndinokutendai nokurumbidzai. Handikanganwi. Ndinokutendai Baba. Ndinopa mbiri nerumbidzo kwamuri. Ndiri mufumi. Handina chandinoshayiwa. Haleluya. Uye ndinokutendai Mwari. Ndinopa rumbidzo kwamuri. Ndinopa kudzo kwamuri. Ndinokutendai nokuda kwemunhu wese wandasangana naye, chinamata naye pazuva ranhasi. Ndinotaura maropafadzo pamusoro poupenyu hwake. Muzita ramambo Jesu. Ndinokutendai nokunamatai. Ndinokukudzai nezita raJesu. Ndinonyengeterera vasinganzwi zvakanaka pakati pavo. Tichidzingira kure marwadzo ese. Tichidzingira kure zvirwere zvose kubva mumiviri mavo. Nezita raJesu. Chirayira kuporeswa kwomuviri wavo. Ndinovaporesa vari kwavariko zvino. Muzita ramambo Jesu. Ndinoporesa zvirwere zvedzihwa. Zvirwere zvechikosoro zvese ndinozviporesa nezita ramambo Jesu. Nuta. Ndinoporesa iko zvino nezita raJesu. Nuta pamazamu ndinoiporesa nezita raJesu. Muzita ramambo Jesu. Ndinorayira kuporeswa kwenyama yavo. Ndinorayira kuporeswa kwomuviri yavo. Misoro inotema zvisingaperi. Ndinoinyaradza iko zvino nezita ramambo Jesu. Misana inorwadza ndinoinyaradza iko zvino. Ndichigadzirisa zvose nepose pasina kumira zvakanaka mumisana iyoyo. Muzita ramambo Jesu. Makumbo ari kurwadza. Muzita ramambo Jesu. Ndinoaporesa iko zvino. Ndichirayira kuti ange akagadzikana zvakanaka nezita ramambo Jesu. Ndinokurumbidzai. Amen. Haleluya. Tapedza murangarira tine nziyo dzatoda kuti mudzidze, mushandise kurumbidza Mwari nadzo. Musangodziteerera dzichiimbwa, dzidzidzei murumbidza Mwari muchiimba nziyo idzodzo. Haleluya. Muri mega munenge makutokwanisa kudzimba muri moga. Mwari vakuropafadzei. Ngatisangane zvekare mutondo rinouya tichidzidza shoko raMwari saizvozvi. Amen. Matenga emura nyika yogunai Mwari muri vakuru. Matenga
matenga oyemura kirozi zofugama mune masimba ose Shamisa, Shamisa, Ishemno Shamisa, Shamisa, Ishe, Shamisa, Shamisa, Ishemno Shamisa, Shamisa, Ishe. Shamisa, Shamisa, Ishem no Shamisa, Shamisa, Ishe, Shamisa, Shamisa, Ishem no Shamisa, Shamisa, Ishe. Shamisa, Shamisa, Ishe, hakuna mumwe akaita semi no kurumizai Ishe wematishe. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu, kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 kana kutuma tsamba pa shona@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58222 motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano, munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru.
tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadari kuine zvidzidzo zverhapsody zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeeconet kuti *205# mava kugona kuwana rhapsody panhare dzenyu kunyangwe musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova *205# mosarudza daily devotional. Subscribe, shona rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org, nepa vcc.rhapsodyofrealities.org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi, kana pari painternet munogona kunyoresa muchitipa zita renyu, kana pari pa WhatsApp tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka. Rhapsody,